Yeah, kana tati tunoguruma because kune vanhu vakawanda muZimbabwe vataguruma. Chete vamwe vanenge vachida kuimba music yekuimbira mumba make, Anzi no, handisi musician but ndikuda kuita music yekuti ndinenge nchiterera mota mangu na muri yangu. Ndine ma songs. Turomubvunzo ne ma songs ere anzi ndine ma song. Panouya nayo. Bese vanapita tamwenda vaiwa na ma song iri paper. Then sunjeta ndangeta kumuza ayo. Une idea kuimba. Kana try kuimba. Ka idea kachatanga nako kaka, Then toka shapena idea yoyo. Melody yake yoyo toishapena. Kushika song ye akuigona kuimba chayo yaku kuzwika kuti ari kuimba neshe. To tangisa from zero. Magidari vanomuitira arrangement jese tomuitira chacha kusvika record yake yapera. Anenga chida kuitira animation, we are free, tunongara tuchita na collab na munhu wese, hatuchuze because is culture exchange. Hainanzi ndofana kuchuza chete ari kumusoro. Aiwa music muri kuona even chiri kuita vana coffee anouya kutora kana roki zvake, but anomusumuzira naye achisumukawo futi nesong yacho ndechinoita music.